Now, mvura yakanaisa muZimbabwe marumwe zuro anaya yanga yakawandisa zvisingamboiti guys. Dzimwe nzvimbo vanhu vakatofa kuti kwakarohwa nemheni vanhu vakatofa RIP kune vanhu vakafa ikokoko. But ndine video randakuigira iyi guys. Video iri razotanga kutenderera ma streets esocial media after mvura yamboserera. Ndeya driver iye akava overconfidence kuti motokari yake inokwanisa kudarika panga pakazara mvura. So this driver was driving his Toyota Hiace yakazara vanhu kombi pa flyover. Vapapa yekumbare saka kamukuvisi kedu kake kanozonodira mukuvisa mhenu kuti kanonzi chiika kako kakanozara zvekuti kakanofashukira mvura mvura bayaenda mflyover munongozviziya guys kuti mflyover mimi mugomba so mvura yange yakajenga zvisingamboite zvekutoti munhu akareba 6 feet imomomo haizotongobuditsa mhino chete nekuwanda kwanga kwakaita mvura so driver uyu akanoita overconfidence kwakuno driver motokari motokari ya pakati manje pe flyover motikari muka, motikari inga muke. Kudaiwo kuda kumbotika hii vurumu zvanga zvakadhakwa mavalve ese akanopinda mvura. Saka ma passengers kombi yanga yakazara by the way. Ma passengers manje anga akupopota akushaya kuti ko iwewe driver wambozviitirei. But isu zvatinoziya guys, ma passengers kunyanyanya ndo anotopa confidence kuna driver kuti aiwa ita zvakamva nema accident kwarimba aya waitona ma passengers achikuza munhu kuti yeso akapenga driver. Now wapinda panjodzi makublema driver. So let me pull up the video muzvionere and then mongo comment but all I want to tell you guys one hour vakapinda pa ma1 last number. Enjoy the video. Don't forget to subscribe. I'm going to go to the house.